dzaka tikuita pano pa Sly Media TV apo patinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana kubva munzvimbo dzakasiyana asi nhasi tikukupai chirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Masvondo apfuura takashanya kudarira Chief Nyamaropa kumadziva uko kwatakasvika kune nyaya yemudzimai akazvizvurudza murume wake achiti anorara usiku hwese akanditsimbirira asi nhengo yake yava ne 2 years isingamiri. Regai tipinde mudare ra Chief Nyamaropa tinzwe zvizere kuti nyaya iyi yakafamba sei. Tinogara tichitonga nyaya apa nyaya dzakasiyana siyana unoti nyaya yako iyi munyepa yatikukunyepera kuti ukuvengiwa unofanira kuzvinzwisisa mazvinzwa unofanira kuzvinzwisisa hatite magaraji asi unotonga nyaya munhu sezvazvi unokodzere kuramba futi kana ukasvika ukatongwa zvisiri zvoita se ramba mazvinzwa asi unofanira kuramba unoti maevidence ako kuti utaurwa chokwadi zvekuti vari kutonga vanofunga futi right tipe nyaya tiwoni. I'm sorry, Chakani. Inini ndani 2 years, 8 months, and zvemumba. Takafamba gore kutanga. Nofunga murume wangu aiti ndini. Tabva tazosvika kune imwe ng'anga yekuGrandville. Tabva taenda paGrasi. Shuwa akaona vanhu varoyi vake vaimukanganisira. Ng'anga yakafunza kuti ndiwa here apa. Akati hongu sekuru. Ndiwa here vana zvikanzi hongu sekuru. Zvikanzi saka iwe vechienda kumba makasvika wauya ne 250 ndochigadzira vanhu iwewe ndokugadzira miri wavo kana ndakugadzira vanhu ava ndo vachazokuroonora maitira azvakaita bozi wakangofamba futi ndaona vanhu vazhinji ng'anga dzakundika iwe huya nemari iyoyo musi uri musi wechipiri nofunga murume wangu takasvika kumba zvikanzi madzimai vashedza hama dzangu madzimai ndokumbira uregerera shuwa munhu indozivana naye purazi vamwava ihama dzangu saka inini ndakutichedza hama yako kuti ungochengeta vana kana zvaita nani ndichazokubatira huku yemombe shuwa sisa vangu akandita hausi yemusha une vana vadiki chingoshingirira chengete vana achazokubatira huku tagara saka kugara kwacho kwatiri kuita changamira handina mufaro mumba ndakabuda kuti baba panapa pandakana mafuta ndaona ushamwari anditi yocha mari icho ndikupe $10 ndakapita maricho aya ndotomuoneka murume wangu baba vamwana ndaona maricho ndikumboenda kuita marichoko ndouya ndomuratidza mari iyi ona mari yandaitira maricho iyi takuendesa mwana wedu kuchikora hatina mari yekuendesa kuchikora anototanga maita basa madzimai anobuda woenda kwandaita marichoko yotukirira handimuone muchiishedza mukadzi wangu kunoko mukumudzidzisa hure inini kuhwara hasi dambudziko siyai mukadzi wangu kana ari gadhi pamba pangu igadhi nepamba pangu andovatsura baba vamwana hondochangamire mumba macho hamurarike ndakada kudzofura anondiruma mavanga kukuniyoko anondiruma achindigwisa achindiruma ndakarara ndakapfeka hembe anobuda panze kana vanhu vanotozviziva kuti nhasi ndarara ndakapfeka hembe hamusi mugraund robhora munomu maunorora akapfeka skin tight muda kutamba ragibheri inini ndakarora ndofanira kuita zvandinoda pauri ndakarara ndakasunhura dzichangamira anorara ari pamusoro pamba kana mhene kuti ndorudo rwacho rwokuti murume akasimba endakaona anoita pungwe aripo pamusoro hanzi ndokuti shungu dzako dzinyevenuke nyere dzavo kunzwa idzi dzinopera nokuti inini ndofanira kuita zvandinoda ndakaroga ndonyara nofunga apa ndakazosvika pakurwadziwa ndakaenda kuasabu andirwisa auya kumba kuma3 kwakuchena achibva kubhavha abva alaita tochi zvikanzi this time mukadzi womunhu unosvika nguva ino wakasvinura mukubva kohurako munhu kuita kubva konyenge this time mukadzi wakasvinura ndikati akoimii mukubva wakupi zvikanzi inini ndiri murume kutandira kurambidziwa asi iwewe ndikati manjeonei vana vari kurwara abva tanga kunditukirira saka pakutukirira kwakandiita kwekwe ndakazodzosera ndadzosera abva andibata akandirova rwoko harisigona kubata akabva anditema nodombo rwoko haribate izvozvo kana kubikisiza handigoni abva andiruma apa ndobva ndaenda kwasabhu asabhu mararimiro andiri kuita nofunga mukumazivawo inini ndaneta nemurume makore andagara awanda ezvinozvi ndakaenda kuhama dzake chaidzo chaidzo nonditishingirirai munovana oraiti ndoshingirira upenyu hwacho mumba macho hamusi kugarika
ndashingirira vana vacho hongu vabiki changamiri ndatadzo zvoti ndoitawo sei baba wake ndinoenda ndichitaura ndakaenda kwababa wake votitamurora dzokai ndikukupai mukuru komiti ikugadzirisei komiti yondigadzirisa tonzi garai ndogara hapaita 3 days hondo ndikangorora ndikapfeka anoenda kodza amai vake kumhiri amai murora unyakuramba kutestiwa ini ndikudya mushonga ndotesta sei achirara akapfeka shoti kunge munhu ada kutamba bhora amwene wangu vanouya murora iwewe chingojaira gadzingoita zvaari kuda nokuda kwokuti mubi ako ari kudya mushonga uyu tasiwa nepfungwa dzake hadzizi kupanomo saka iwe chingojaira ugare naye ndota horaiti ndoenda kwasekuru vake asekuru mashoka yachitaura amai uya hasi kunyara wokudza amai kuti ndtestei amai vauya kundudza kuti aramba achinditesta ndosvika kupi nhai sekuru wonditigara shuwa changamire ndine vana fonai murume wangu pamba pacho hapasi kugarika nezvaari kundira kundishungurudza kwokushanda chaiko handina anoti ukangoenda kushanda chete anda kutukirira kwandashanda mari chokuya asi mari yacho ndikubhadharirawo mwana school fees yekuchikoro iye anenge asingashanda achienda kubhavo amene changamire kuti ndaita sei ndibatsire iwo tasvika kwasabhuku komiti ndokuti noiwe kana uchiti mukadzi wako ndiakakugadzira zvakaona kunganga kunyepa here akaana kuzvitaura ndabva ndabvunza sabhuku sabhuku taenda kung'anga akauya uyo akati ndatengesera amai vangu mombe yekuenda kunogadzirwa kung'anga akagara nomari yacho muhomwe handina kuziva kuti aenda kugadzirwa here akabva andinzvenga kuenda kung'anga kuya adzoka zvikanzi ini ndanzvatsitsi munhu aurayiwe ndatahoo kana mati munhu aurayiwe saka togara sei zvikanzi shingirira nokuti ndakaroora ndobva ndashinga shuwa nokuti akaroora zvaari kuta kuti ndakaroora ndobva ndashinga ko saka pamu kuti ndindikakugadzirai ko mombe yamakatengeserei ishuwa here kuti makatengesa mombe kana kuti hamuna kana kuti varoiwai ndokunyepa ndinewo makabaka zvikanzi girazi rinonyepa asi hapana zvandingaiti rege ndikubatire huku yemombe saka changamire ni huku yemombe ndairamba kuvhileji ndikati mangwana hama dzako dzinenge dzichiti ndinoda mombe uyada mombe akuda mombe oraiti mombe yacho mandipa ndaigamuchira ndio here ndichapinda naye mumba wangu nokuti huku iyi makandipa mangwana mumba wamufuti muchandiita ndakataura ndonzii unofanira kushingirira wagara nguva refu 2 years 8 months asi nyoro uchingoshingirira ndofanira kuita zvandiona anorara pamusoro pangu apa changami ndakaramba chete ndinohwisiwa ndio nyaya ndinayo changami chinozoitika mumbi yangu ndikamusura ini neyafamba chaipo chaipo hapagara mabi angu nokugura kwaunienda iwe anoena 8 saka zvidhega anoena 8 kumane shuwa nyaya iyo shuwa ndikapokota changami nyaya yakuda kuti ndinoita pfungwa ndikamuratira nendi makazvitarisa changamwira nomutumbi uno ndikati pfungwa ndakaratira munhu zvada kushuwa zvatoenda kwasabhu musuno vanhu achitanyisana nofunga wakanditende mutura fertilizer kubhava vandasvika kubhava munhu vamasi vangu vasiya fertilizer vamba kwavharwa chinzi vanhu vatoenda kushinga vandatanga kutandira umwe wangu nichionoubhora nevanhu shuwa bhora rakapera kumapasti 12 bhora rakapera kumapasti 12 ndakudza mwana wangu mukomana mukuru ndikati iyo hapinde mutiende mupedzera mazundisano vanhu bhava shuwa ndakasvika kumba kumapasti 12 kuma2 kwautaura kusiriko ndasvika kumba ndofunga pakuvhara dhoro mukati yomunhu ndopa ndakatochengerwa manzi ndopa ndikavabvereka kumazizi ndakati hamanyongo zvamaiva nso muchikasvinura zvikanzi aiyo mwana ari kunetsa akakuvara mutsipa kurazichi urwoko ndikati auraiti ndopa wakatanga kunditungurira madzimai chakuti chodzinza rako kwandituka kuti anofunga ndakabuda panze ndobva ndakogara ndikati ashuwa ndini ndatadza ndanonoka kuya kumba ndagara kwandinoda kubva ndakupima mogo yangu bva ndadzokera futi mumba kwachimukopota chete kandati aizvivezvi zvina ndibude ndipogara panze apa ndabuda futi kwochituma ndokaratidza kuti mogo yangu ndipanze papa ava chipopota chete ndakati ano imi mukandiiondio nyaya ingatiti mutipopotere kana kuti mundituka nemedziko wabereki iyo kana uchituka nainini ndini ndanomuka kuya mumba chituka nainini kwete wabereki zvabva ipapo ndifunga wakazobuda panze zvikanzi mina ndakupedzera panze ipapo abva wabuda ndobva enda kuseri kwomota ini bva ndabuda obva ndatendera kuseri kuomba chiti pamwe dzombo wakasvika kanditakawisana ndokwadzokabvawapinda pamwe ndobva wapfeka siketi yavo ndokwa wakabuda panze ndipo wakatanga kutisauta zvomuproba kuti uri kamurume ri unowana ukamanya kutoisa mabhikisi fiketi wana wasiri wako ndopa ndikavabata ndofushuwa vanhu vandavarowa panguva yandikaibuda ndavarowa ndabatwa ndibva ndienda kukicheni panguva yangaida kufukidzira moto ndopa wakandotora ndotinha pana ndopa ndikabva pamwe tichidzingidzana ndobva waenda kurodhi sekufamba nomoto ndopa wakatanga kundishauta ikoko zvitutsi zvinhu zvisingaiti
Shua ndo kusini kwa chokwa vaenda kwa sabu. Ndo vaenda tsamba vaenda kwenda kwa sabu. Kwa sabu atano. Oyini use kuti awa yondo akaugadzira. Ndakati ngunzika kuno munhu atikarora na ipo zvikuma dzima yangu. Ndo friends ore tichi vatapiwa committee wananga ari koko ndokuti aiwa ndo ini tinoziva kuno munhu anokwanisa kuti apedza nyadzi ini. Chienda ina kuno munhu ano committee kwari kutaura iyi. Chitsvaga imana. Sho padali ndakakumbira ndikati awa ndasabu. Ini nanti no zvimwe zvandikushandisa kuti nditore uku ndotora uku ndozvunganidze ndozvidzadza kuzoti chandibatsira ndichipi ndikukumbira kusvika musi wemandi ndozvouya kuno kuti ngwenya sabhu ndotora komiti indofamba naye nemadzimai kufunga kusini kwacho kumusi wechipiri ikoko ndipande kuonawo mupurisa watsamburo wamambo achisvika ndomadzimai mana mudiki achino 8 months ano 8 months so 8 months months kuita sensano achata mire zvinhu zvakaneta ndotobatsira ndivacho imire ana dzina vakabata sokutamba kuruka pano ndongomira ndatova pamba tonga chiramba selo mana kujatera zvandotora asi mana vakabata swa pano chirene ndongoita ndongomira bachinenge sina simba. Nai wolo bombata ende. Lombata changa mira sapana. Hapana. Yano bombata. Anotondi baba ana kurara akapfeka hapana. Ndatorara katondi gombatira achiita zvanoda. Ndakaramba ndinowisi. Norowa. Korai. Ndakushita weti. Weti kaiti. Ikachita ikachita kwa brain tuba. Zoga inongoshitene. Kusaka zvese tadzami. Ai pakuru kansinga zvichangami kuti chichira nyakuti kapozi akasuka kutanga zvichita zvimwe. Zvakamboitika kuti kumashure. Takazvifambira zvakaita. Ndiri apa 8 months ndobva kutanga kusvika izvozvo. Saka yasi una chikafu chake. Ah pano zvishure. Ni 40. Munara mani chimba kunoita kunochera here kunonga kana kuita zvekuita kana kusokuri. Ko munguri. Mukadzi wakamutora ko. Muntani. Sentina. Sentina ko. Takuenda muzaraba no. Takuenda kuri vatu. Eva tuni kwanga tada sekuri. Muzaraba. Sekuri kwa muntu kapai kwa muntu. Sentina sentina kwa tada sekuri. Taida muntu nama frano. Wozi yaruda moderaki murudo modera chokata pano chifa chokwa ndo mambo sekandi kushiri wo kufamba fa tatundi muruma vamo re notudiana ezapa nanje zvigamuchira changamiko but uchanje dzachimagarira ndiri kuita naye anosvika pakuru anonditi ndinofanewe saka ndichazova kuti magarira acho ndinosvika kupi. Kana wando wati wa uchandida kuti maitiro kuti ndiri kubvanda kusiya kuti ndinaro. Mambo ini madzimai akuti kuyata.
asukuturwa ndokakanyanya pandiri saizvo zvindiri kufamba kuti tikare zvakanaka mukadzi dai wachiriga kumuruva uchokwadi mambo apa tichisina uboboto kubva nhasi ndakangoita boboto ngazvo mumudzeka kuti madzimai ndiregere kubva nhasi madzimai ndiregere kubva nhasi tiramutsanakukadziwakai Right, papa.